Munongo zivao kumusha. Kutikana wapedza kunyora form 4 kana form 6 uri musikana. Ukashairwa mari yekuenderera mberi chinenge chasara kuroorwa. Ii ndo yaiva situation ya Tambo. Akanga atopedza chikoro kare. Vazhinji vemuzera wake vakange vatororwa. Vamwe vakange vatotizira kare vachiri kuchikoro. Zvekuti akanga atova tsikombi. Uye vanhu vakange vakungovhunza kuti ucharorwa rini. Pamuzera wake ndiyega akanga asara nemumwe musikana wandichadedza kuti besti nekuti ndozvo aidedzwa achiitwa naTambo. Vavira vaiwirirana nekuda kwekuti vakange uri muzera mumwe chete uye vese vakange vatinonokei kupinda mudzimba. Asi pahunhu vaive maopposite chaiwo nekuti besti vaitozivikanwa nembiri yekupinda-pinda. Amai vaTambo vakambozama kutsura mwana wavo vachimuti manje unororwa seiko iyo uchitamba nemunhu ane mbiri yekusotora pamuviri. Asi Tambo haana kuda kuzviitira hanya. Yave nguva yechirimo. Mudunhu ravo makabva mauya umwe mukomana wekwamakaza aitovewo chimborome. Shoko harina kutora nguva kufamba. Munongozivawo kumusha kuti munhu akauya nemota anenge ave kutozivikanwa nemunhu wese. Mukomana uyu ainzi Jimmy kana kuti James Makaza. Chikonzero chaakanga awira kumusha ndechekuti baba vake vaive muridzi wemashops patownship ipapo vakange varwara zvakaipisisa. Saka iye akanga auya kuzovatarisa nekuvabatsira kutarisa vashandi vemumashop nezvigayo nevekumunda. Besti ndiye akatouya achiudza Tambo kuti kumagirosa kwaita mukomana anofamba nemota. Akataurira Tambo futi kuti ndo yaiva type yake chaiyo. Tambo akatovhunza kuti ko give you akambenga achivhevhetedzana naye munguva yapfuura. Besti akazongosekedzeka achiti aitotambawo zvake zvikatopera zvakadaro. Mazuva ese akateera besti akanga asabatike. Akanga ave kuswera kumastoro nokuti akanga ateya mari vake ikoko. Kumashops uku ndokwaishanda zvakare Givi ari storekeeper mushopi yekwamakaza. Givi aiti akada kuti ataure nemusikana wake aibva achenamirwa zvaitomushamisawo. Haana kuziva kuti besti akanga atorwa moyo nemwana wabhosi wake. Besti akambozama kuita zvese zvidavado kuti adiwe naJimmy. Asiwo Jimmy wacho akanga ainewo dzake dzaaimhanyisana nadzo. Aiti urwere oti kurana mabhizinesi ababa vake. Saka nguva yacho yekuswiroita zvaana besti akange asina. Asi zvinodai rimwe zuva Jimmy achibva kugrowth point akaita mahwekwe naTambo nabesti wake ndokumisa mota yake achivhunza hake kuti biridha angamuwanepi. Besti ndiye akanga ave pamberi kudaira. Tambo akanyarara hake. Apa besti wacho tsve zvaari kuvhunzwa zvabhiridha akutotanga iye kuvhunza kuti mota yake yainzi chii. Izvi zvakazopa James kuvhunza Tambo kuti aisavawo here neruzivo rwekwaiwanikwa bhiridha. Tambo ndokuzodaira achiti baba vake vaivaka. James akabva angoti Tambo apinde mota vanoona baba vake nekuti aida kugadzirwa chimusoro chetombstone yeguva raamai vake chakange chadonhedzwa nemombe. Vavira vakazoendavo vachisiya besti akangoti tuzu uye achisvotwa kusvika pekupedzesera. Mukarwendo kadiki diki kekuenda kwaana Tambo, Jimmy akanga atotorwa moyo neunyoro waTambo netsika dzake dzainwisa mvura uye nekautema kake kakange kakada kufanana nekaamai vake. Ndokubva afunga kusvitsa shoko. Tambo akamboda kuramba-ramba. Mazuva ese akazotera, Jimmy akaramba akatsoma Tambo kusvika azovhuma hake. Vavirava ndokutanga kudanana zvavo. Jimmy semunhu aiva nemari aisazeza kutengera Tambo. Aitenga hembe, tumapefyumu, tunodyiwa-dyiwa, zvese nefoni akatenga. Asi nyaya yefoni yakamboda kumutsa mutauro naamai vaTambo vachiti aidzosere nekuti vaiziva havo kuti medzisiro yazvo yaigona kuzochemedza mwana wavo. Zvese zvaitengwa izvi zvaiva mumaziso abhesti ende hazvina kumubata zvakanaka nekuti iye nechemwoyo make aiti dai zvese zvitori zvake nekuti aifunga kuti akanga akanaka kupfuura Tambo. Saka godo rakabva ramubata zvakanyanyisa. Papera mwedzi yakati Tambo naJimmy vachidanana. Tambo akatanga kungorwara-rwara asi vakuru vanoona. Amai vake ndopo vakangomudza kuti akanga abata pamuviri. Tambo akazonoona Jimmy ndokumudza kuti akanga atsika mwedzi. Jimmy semunhu aida munhu wake haana kuramba.
Vakabva vamhanya kwaana Teche kuti vapiwe madhetsi ekuroorana dumbu risati rakuoneka zvakanyanya. Ndokubva vapiwa havo madhetsi ayi. Tambo akabva amhanya neshoko kuna Asawira, achitaura kuti akanga abata pamuviri uye pakanga pave nemwedzi. Akabva audza Besti kuti Jimmy aiuya kuzobvisa pfuma mumasvondo maviri aiteera. Saka aida kuti Sawira vake vauyewo kumutambo uyu. Haana kuziva kuti waari kuudza raive gondo rainyepera kuita kunge huku. Besti, godo rakabva ramukurira ndokufunga kuparadza. Akabva aenda nerweseri achinoudza James kuti nhumbu yaive naTambo yaisava yake, asi yaitovewo yomumwe mufudza mombe wekune rimwe bhuku. Madhetsi ekuroora akatanga kuswedera, asi Jimmy akatanga kuita sehove kutsvedza tsvedza. Tambo aita akafonera Jimmy aisadairwa. Kusvika azotoita zvekuendako ndokusvika Jimmy chave chikara achipopota kuti waida kundiitisa, enda kumuridzi chaiwe nhumbu iyoyo. Jimmy akabva audza Tambo kuti audze vanhu vese kuti vakanzure hawo madhetsi nekuti achakwanise kuroora munhu akatakura mwana wemumwe munhu. Tambo paakasvitsa shoko kumba, vanhu vese vakangoti kana nazvo, asi chekuita pakange pasisina. Vana Tete vakambozama kuda kutaura naye, asi akatora mbisisa kuti achada kuroora. Nyaya iyi Tambo yakamubaya mwoyo kusvika pekupedzesera. Akaonda kusara musoro. Amai vake ndovaitomusimbisa vachimuti akasadya anouraya mwana ari mudumbu. Nerweseri, Besti vakatanga kukumbira mari kuna Jimmy, vachiti nekuti ndiye akamungwadza. Jimmy akanga asina hake kuomera, saka aingomupa. Besti vakangoramba vachisvibisa zita raTambo kuna James nekuzama chose kuti vadiwe naye, asi Jimmy wacho hake airatidza kuti nyaya dzerudo dzakange dzave kure naye. Saka Besti aingomutolereta chete wose munhu akanga amuudza kuti mimba haisi yake. Mwedzi yakapindana, asi Jimmy haana kuzombobvira batika zvamuchose. Apawo Tambo dumbu raingokura. Amai vake vaingounganidzawo preparation mbijana mbijana, zvimwe vachiitira maricho. Tambo akazosvika pakusununguka vana mapatya, chikomana nechisikana. Zvikatoitawo chishamiso nekuti hapana aiziva kuti aive matwins, nekuti mari yesikani pakange pasina. Apawo zvinoitwawo naMwari. Vana venhumbu dzinorambwa vanofanana nababa kuita mafotokopi chaiwo. Vana vaTambo vakange vakafanana naJimmy. Jimmy akazotanga kunzwa nerunyere kupe kuti Tambo akange asununguka matwins. Apa kumba kwaana Jimmywo kwakange kuinewo matwins, uye akazonzwa kuti vakange vakafanana zvisingaite nevana ava. Ndopa akatanga kunzwa moyo wake kutsva achida kuona vana ava. Akatanga kutaimira Tambo munzira kuti agone kuona vana vake, asi Tambo akanga atosviba moyo kare. Aitotiza pese paiona mota ya James. Vanhu vakazobvunza Jimmy kuti iye zvekuti vana vakange vasiri vake akanga audzwa nani, ndokuti akanga audzwa naBesti waTambo. Vanhu vakabva vamuudza kuti iye aisazviona here kuti Besti aitomudawo, ndosaka akanyepa. James paaka zvinzwa akarwadziwa ndokuenda kwaana Besti achinobvunzisa kuti mukomana waiti ndiye muridzi wevana ainzani. Besti ndokutanga kudzamba dzamba. Jimmy akabva azviona kuti akanga anyeperwa. Jimmy akabva azvuzvurudza Besti vakananga kumba kwaana Tambo. Mazuva iwayo Besti aifamba nezvimadondoro nekuti akanga aita accident nemumwe murume wemunhu akanga aenda naye kumafaro. Saka Jimmy akabva amuti akasanoreurura zvese aizopedzisa kutyora makumbo iwayo. Saka Besti akabva aona kuti paipa ndokubva abvuma kuenda kwaana Tambo. Vakazosvika kumba kwaana Tambo, Besti ndokurudunura nekureurura zvese kuti ndiye akanga ataura kuti nhumbu yaTambo ndiye mumwe womufudza mombe. Tambo nevabereki vake pavakazvinzwa vakaoma mate mukanwa. Besti akazokumbira ruregerero, asi ukama pakange pasisina nekuti akanga atoroya masikati machena. James akazotuma munyai kumba kwaana Tambo kuti anokumbira ruregerero nekuti anopiwa mamwe madhetsi zvakare. Pakazopera mwedzi iwoyo akazounganidza vanhu zvakare ndokubvisira mudzimai wake pfuma. Pakuroora akabvisa zvese zvaidiwa ndokuzotora mudzimai wake. Vakazonotanga upenyu hwavo vave baba naamai 2-2 kunashe. Mucheri wegomba agara anowira mariri. Amen.